Tigare itu basi. Bisa disebut. Dalam fungsi perubahan itu. Bangsa jangan murinya ungana, anu tunggu tiga kali ini jangan. Bilang pun siapa sih? Sudah menjadi semacam ini. Jangan nih. Mbak Cangkap. Makadi ni changamire. Na ndairi nani. Dia main itu. Aku musim zaman aku malu kau itu berat dari itu. Sudah berhenti. Tadi pas aku turai sudah sekarang ada yang jauh di Zimbabwean apa baru ya kita harus berlaku umat manusia. Hasilnya enak, ini. Dia kata ini apa? Tapi tanya, makanya kalau bagi kita beri. Apa ini? Ini kubah pada kaitan musik dalam istilah umum. Ini pengulian ini cukup berat untuk menyanyi boleh cukup naik punya terbaik. Ini ayat suci, jadi berzakat generasi umusama. Kecil buku. Wakana saudara ini minyak daun ini dosa. Sekarang ini cina tidak butuh biar ukur suci sahaja. Sekarang kita jadi cina butuh ukur suci sahaja. Dosa azichai itu kalau iwo wakazongo to wasengo unoyune iwo chibva uri pamba pangu uchiende pane imwe imba sei asi takapedzerane kumba kuti inini handichabundi baini ndakutsvake zvangu iwo chiite zvako sekutaura kwaita kuti ini ndinoite zvangu saka takasiyana pamusoro mayo yemakazi abereki enyu vauye pana mambo aiya nezvaizokutauye pana abereki mazizwa ndazvizvosai inini vanjeka
muri kutokuda kunga asi mupunga hakuna umuntu asala pasika kwenda yasakutalisise muri kwanza kabona yo alweni muno vasi mchisi mwana wa Ausi hakuna era kusema kima. Sakri manzi. Mara swai wanai. Wewe mara Murinengi nayo chinenge chashupa kuwana ndinotowaona chinenge chichinesa pawana nenditowana asi murume ndoite ndasiyana naye mazuva ani kuti kana mwana wakadakashupika ini nandimuoni bandinomuona kuti mwana washupika kana iwo achinonditaura kuti mwana wadai atorineyo ninyeuraite kutonditaura kuti mwana wadai ana asina rundo zvekunditaurira ngagare ana basa vanamongoti Kayak dulu itu kan tapi dia hoga. Apa sebab begitu? Nanti pasti ada upaya untuk sama ini. Itu untuk apa itu? Itu dia juga punya di mulu. Ada kan di bukan mulu. Ada juga di sini sana. Jadi kita tahu, kita tahu. Ada yang apa? Contohnya daerah. Ada tu juga naik, ada tu juga naik. Itu apa itu? Sekarang sudah wait for the kan. Baik, semua masih. Itu betul tak? Okay, okay. Ane mwana buru wenyanga karabu. Ariko waziza asiba mambo bari bakuyeza kuonesa noko noko mudo shumsira kana dzamena ne bati mambo muzukuru bagara vachitoka nyaya. Tinoziya kuti dzine tuso rinozotumbuka pambera. Saka kune kuda kutsaya kugadzirisa zvinhu. Kuya kwabereki venyu pano kwanga kusiri kuzvishoka kwanga kusiri kuti kana vashedzwa pano padara obva watoti ivo havashedzi kana kuti ivo havauyi asi pavachazoda kuuya because pane zvichaitika nekuti isu zvatiri kutaura from experience because nyaya idzi dzatongwa mugona pano kushandisira chazodangana munhu andosiya mwana kana ane 1 day kana ane 0 days tikozvara utosiyawo unongosiya because unomakamama mwoyo nekuti kubereka kunorwadza saka ini nyaya ndiri kutaura ndeyekuti zviri kutaura changamire kana mukasabata sensi yazvo munogona kuona kunge zvinhu zvemangamo but pamuchazodzoka tinoti ama kaikai zvakanga zvinzi kurorwa hamusi kurambidzwa hamuna kuramba murume webhozi murume ari kutokunzwirai zvisikaiti imi muchibva mavanzwirawo babaiva zvisikaiti fine rudo harukunakana nebasa rese hamusi kunziramba naye asi nyaya iri kutaurwa ndeyekuti kuitira chamangwani gwara ngarisaro rakachena iri richave chipomerwa ndochete pane nyaya yacho zvekuti mazosiya vana idzi dzatochemberedza nemekuti ma0 grade maecd anotosiyiwa uti totokuroga mavana vane 1 day vanotosiyiwa imimi mukati imimi hamusiyana nevana chamaita kusiyana nababa hatina kana basa nazvizvosizvozvo nyaya yoda kuti igadzirwe kuti muende musingacheuki kuvashinji maapanyuu hausi nemutemba mutsva nemhuri itsva modzida ikoko asi kumashure kwenyu kusina zvinhu zvokuti mangwana munodzoka kuti munomudari changamirekawe zeurengeno iseta kutokubvunzai hatizosiyei kuti amai takanga tiri kudinisuya nekuti maifona mukushamisira asi zvamunoita mambo ndimambo ende mambo munhu mukuru ende vatonga nyaya idzi for a long time sikana makaona vakapa instruction vanoziva zvavakazviitira imimi manje hamutongi nyaya hamusati mambopinda mudare itori first time ikupinda mudare saka hamuzivi kuti mambo zvavari kuzvitaura it's your own benefit and your new husband's benefit but kana musingazvioni fine ende mugara kuadha kwenyu munyengani manezvitereki asi pamunenge mazoita dambudziko manje mamudzoka panapa isu munoona takakumirirei tongokucherechedzesai kuti amai musiye takanga tichidii nekuti hazvisi kunzi kana vabereki venyu vave zvitonzi uyu ngaaurayi uyu iyeyu ngaachitoramba chidanana because zvinonzi rudo vanhu tu kana usingadana nemudhara uyu ukamanikidzwa kunzi dhararai hautovati naye because haumude nyaya yekudanana inyaya inokosha isingapindirwi nomwe munhu imi mwoyo wenyu wakatoperera kuna baba hapana zvakumboramizwa kunzi musadanane navo danane navo maningi asi rangarirai mazwi amambo kuti mambo zvavataura zvine chirevo pane vakaya panapo vachishamisira chifungo kuti ndivari kuti hazvingabviri but vakazodzoka pano saka isusu tiri kungokuonesai amai hatina kana basa nemi hatitombokukipidzire hatimbokuzivai kana vana venyu vamakasiya ndevenyu nekuti ndimakavazvarai saka tozvarawo vedu vatikuchengetedza nyaya yekutaura inyaya kuti teererai kuti mambo vati kudii kuburikidza nevabereki venyu vari kudiwa pano panombonei mambo munhu mukuru usikandiregara panobva mausentere
chigarira maradi chiwaye kusikire nengoye kuno wotooneka kutonzi hanza dzenyu dzikudiwa panapa hazvina kana basa endai amai muende nerungare asi pamuchadzoka munoona takangokuchengeterai mashoko tichikurangaridzai hamusi kurambaniswa nemurumundu asi vabereki ngavaona tsika inoitwa inyitwi zvojeka zvojeka zvotopera for where is your problem tisapedza topedza nemi nhaiwa nemi makadini kuti muchigara mwivhu rimamboziitsika inotoitwa handesi kuti mwakugara pamusoro asi muchigara muzimbabwe mwazimunya munomu pasina tsika iyoyi saka matonisa 27 anouya chero mai venyu chero baba chero mukoma handa dzenyu hwani ikauya kuzova representative because hatisuzovanesekaupere bhazi kubva pamutoko kupinda muharare kuya kunoku hwani handa dzenyu chaivo ikauya panapa yakamira sababa yonzwa kuti mambo vari kuti kudii iyo inobata mashoko anengatorwa namambo imimi monzwa kuti mambo vari kuti kudii motoziva kuti maenda for good hamuchakeuki kumashure kana kuti hapana chichazoti mangwana maiwe zvazodai zvazodai nyaya inenge yajeka kukuramba kunochemisa zvimatanga nako kuramba varume vakukuramba ani maona murume uyo akatoramba akatodawo kudhara zvekutofa kosaka kuramba kunoshamisa havawanda varume vakaramba nevakadzi anomukuona nyaya yacho vamwe vakadzi vachiramba kuti nevarume idowo magemu acho asi chati muchida kuti zvinhu zviite zvakanaka togarisana zvakanaka isati nambasa yesu hamumbofa makatoona kuwadza kwenyiko kana watema asi kuti gadzirisai zvinama tapedza nini ndine nyonyuto nditode kuisa pamberi pedare inini semagariro endakaita nemhuri ndiri kuzwe kushungurudzika maringe pechitiko chenyaya iyoyi hongu yakatokwa pakazi rapadaiswa vabereki ati hakuna kwakaenda mukadzi wakatorwa nadaka yacho ndozi tina namega nyakhulumo adatranzao nhau yake yakagarirwa kubvira mumashure uchidanana nemukadzi wangu ari murwanzi mangu iye mukadzi echitotaura kuti nyangwe zidini ndicharikororwe panenge chitoo zvakazodzadzisa kundobve mashure musaidanana nemurumo nhasi uno anotozvazveizvechiyo usairi kudaidza hama dzako tode kukarurise murumo akafa tino kuchengetwa ngana wakadanana akawanda maningi ndiro kuchengetwa ngana acho uchitoerenge namba yavo nako achade kuchengeta chibve pfuma icho midzi yangu yake imusha mwangu inini anatogara mafoni mnamo siyayokorevoni sakanaka inini mai murenyasandachira ndakaita murindoona ndiri kumbira kuti musatashire ndiri kunabereki tiri tese tiri kusangana pakatipo pa inini siya namba dzehama dzava sakanaka siyadaro angoti pane namba dzangu ndondipa pano dzikaramba pano inini siya namba zvakanaka ndatombodzitira ndii namba dzachikose saka tiri kusapesedza tinokuda vadai varonga pana munhu hwani anomirira kuiei nozoenda kupada kupedza nyaya ndozvizero atafana vachitaura nyaya iyoyi vana vana varipo vachoitwa asi nyaya iperere zvakanaka yakange zvakanaka saimikuda zvichiwanda zvikomere kugara navana vavo vana vedu chichinokomera tenda chii chinokomera kugara navana ndisekuru ndikuya saka mbuya angatadzai kuchengetana anochengeta ndii imweni sunokukai kuti anawo aite rudo nekane pakatombohwara maningi serious uyu ambotize kweitiza umbotezo kutora wambotizaati aponendana pazvindiwa kutaura ngatimusatsane zvakawanda pazvindiwa ndinopedza ichapera mimi siye nyaya dzemaprofita chana kana vana vaenda kuchipatara kachechine kuchipatara kuchipatara nevana vakarwara maraira vaenda kuchipatara kune profita unoona kore
Mwenye NeMuporofita atoroka zoe. Ndio kwa kile kudiwa mara wala ile NeMuporofita hiyo. NeMuporofita wana ndio kwa ndio kipata. Tatovane dambudziko munyika yedu. Tiri kotasi yemisha dzekuparara. Tiri kuparadzwa nemakrisitu. Ende unobva washaye kuti vari kuverenga chapter ipi yavari kuverenga chaiyo chaiyo. Murume uya abhabha anga achitakuraga mwana kati. Wanga atori nebheji rakadzi ZCC. Kutoreva kuti munhu unoziva zvaari kuita uri musangano raMwari. Asi unoenda pamukadzi wanonyatsoziva kuti ndio munhu. Kwakutoshinga nekuti pabarwe nemwana. Saka ndizvo zvavakuita. Saka vari kuuya mumachechi vanhu vachinyeperera iwe kuteerera wakatanga kupinda munoriniwe vana vanogangomupachiti vachionekwa kuti vana vaaMuporofita kumapastori kuti mukada kujaidza vana kuenda kuMuporofita vanonyekwa nokuti vana vanoabhuswa vachiri vana vadiki vana vasikana vanoda keki vaina mai avo saka vana upenyu hwavo hutori munjodzi kana vakashaya munhu anovamonita nekuona kuti vana vakamira sei vanoabhuswa vakatadza kutaurira baba kuti baba pinda bhisi mwana mangwana achitikupa zviri mangwana achitikupa zviri otozoona mwana atokuwara zvisingaiti vana mbuya imi muri kutonzwa moitawo kee nevana vana vasikana senge uyo atokura anoda monitoring ndo time inokosha mai vachiudza mwana hunhu neupenyu hwemwanasikana kana mai vaye distance kuti vauye vachiti mwanangu kana wazoda uperiod unozodaki uyo akura mazama atotanga kubuda but haana kukuchataurira ungaudze baba kuti ndaenda kumwedzi ndoda mapedzi zvinoita saka imimi mbuya maita take care of these children because vana haatoma stray animals saka munofanira kutenge muchiona plus vana vasikana vanoda ke isingaiti yekuti samai semubereki unoti udoko unoti vana vangu seifamba zvaibvira Muporofita maitakura vana vagara namai vana ende dai vanga vakomana zviri nani mwana mukomana unongoti hamere mwana musikana hatiri kunyepera vanoabhuswa mumadhokoti mwazvo utozoona mwana atoshaishika upenyu kuchikoro hachatogoni mwana atostreseka mwana atozodayada tosiririsa towana kuroorwa zvako but kana kwakadai sokunenge kwaipa kana kuchisiya vana vakutambudzika kudai hazvinoomera muite zvakanaka vana handitika kana maita problem munoenda kuna mbuya munovataurira murozvinzwa because munogona kusangana netsaona nekuti mune musisino wekuitaurira zvapera vese saka tosangana saprinsei handitika utakuti vauye vaona papazamo zvakanaka takagura nyaya muri kugara sei naye vasikana handizi hamuna vamwe vanasisi vakuru vakarogwa vakwanise kukutorewo zvine vakagara nemi vangani sadai vanga vari vamwe havaisa akwanyanya kuti chimba chikuti yavatorora but still unoenda kuona kuti baba mukuru acho achatora kuta advantage nyika yatakurarama yacho yatoshaka dzinoita kuti wadzaka mupurisa wamangu akamusika madhatanzo uya close nemurume uyu padhuze nepadhuze saka anototaure mazuva ekupfizira kuti ndode kumukaurisa murume utaure nini ako chivati kuti kutonge mushe umoni uye akakuramba ikazoiva akakuramba akagara kutoa kana kataura kufikisa chitire chenyu apana ndova kufikisa yaka kufikisa nekuti akakutorera mukadzi
saka nachitada kufixa anekauda kufixa iketingana because makatofixwa kugara because mukadzi akatoenda handiti saka inini makutofokasa nezvimwe handi ega uyo akadzakazara munhu wamunyika iye akuramba iwe munowana ndokudayo kuti pane mumwe aitotaura kuti babawo kana mai papa ikangotofa kana kuti ikatowanikwawo ndava inotomuda muri kutodiwa musingatombozivi kuna anokuchemerayo unenge utori pamba utotovhara nemurume wako utotadza kutomuda murume wako kune mwana tomubudisira ziso kuti mudharayara mbuya iyi ikangoti tedze mutete ndatopapii saka imimi munotori nevari kutokudai baba vari kutobudisa ziso satambudzikene zvakatopfuura siyai zvakadaro zvimwe zvacho zvine chirevo unozoti inga mwari vakaita munoziva vanhu vane problem mwari anokubvisa apa achikuisa apa okubvisa kuti apa okuisa apo okuisa kuti apo hane muri kuona saka isusu neproblem rakambira chiri kudipita nyika yeuranda handidzo ai baba kana mukati hanzi kurwadziwa kuzoti vanotaura mashoko vanotaura ekuda kumushutai asi ndini dzikavaina imuchaga iwe wenyu mukadzi munomushai mbuya andini matindiana ndimbuya mbuya ndokumbira kuti muite nguva yekutaura nemuzukuru wenyu anditika andifunga kuti angashaye unabikire chikafu anditika iwa anogura nobika upenyu hwemazuva vanhu zvichengetedzekana muri mumba makagara saka wanhu sinzi wakatanga pane nguva wari parichiwacho changu handizozivi majinga imi munomonotesiwa kuti edzi hamuna here kana musina faini mototenda mwari bhuru raibve kubanzi richipinde mubatozvatikutaura kuti munobaba munoenda kutaura monotenga testing kit hiv testing kit hamuendi kukiriniki kune manesi motozvitesta mega totokudza kuti negative positive kana muri positive mongoti kubva ndizvo kana muri negative motenda mwari motohombuya yenyu kutodhila nayo motodhilawo nayo kutoinyenga maningi kana muchigona kutoitisa nhumbu motoitisa gozi haichabereki iyo inotokuzvarirai vanhu yeni zvatoita motanga futi imwe new life because mungotogoziweka ene munhu kana akada kutokusvotaka munogona kutosvoteka mukatostroka avo vakatofamba vari tu vakakuoneyo bvatenga ukisana pamberi penyu handi munotorwadziwa motostroka asi ini mukawana kuti mukadzi wenyuwo ivo vachikisanawo imuchikisanawo zvatovharana zvakadaro because hapana jayapa dzese dzangochemberedza chembera angomatembe saka hapana aiwawo